Takanosvikawo panguva yatinonokotamisa uso hwedu tichiteura kuna Mwari wedu ari kumusoro kudenga. Sinzi netinamati. Ee Mwari, tinouya pamberi penyu neupenyu hwakaisvonaka hwamakatipa Mwari. Tinokutendai nevanhu vese vari muzvipatara baba. Tinosvika panguva yatinonokutendai nekuvaporesa muchivachengeta vari vapenyu baba. Praise the Lord. Tichikutendai baba nevatungamiri venyika vamakatipa Mwari neunyanzvi neuchenjeri hwamakavapa Mwari. Tinotenda nekuti imi ndimi makataura mushoko renyu makati hakuna musha usina baba uye hakuna nyika isina mambo. Tinokutendai baba. Amen. Baba, ndichanosvika panguva ndichakutendai nevadzidzisi vamakatipa muzvikoro umu vanotidzidzisa zvine ungwaru Mwari, zvine uchenjeri. Tikumbirawo baba kuti mutibvisire Satani anouya muupenyu hwedu achitipa mweya wekusateerera matichazi edu muMwari. Ndichingoti zvigurei baba, tumirai ngirozi dzenyu baba, maangels ekudenga atichengete, tito vana vanoteerera vabereki muMwari, tichitumikawo kumashops uko Go baba. deeper, Oshomboli. Praise the Baba, Lord. ndichanosvika nguva yandichauya pamuri baba. Ndichingoti Mwari wemasimba ose, komborera vakomana veLions vezvingoro vanotengesa maice cream. Tsitsi dzenyu baba ngadziite kuti vabereki vatinogara navo kana makazeni edu vambotiwo panoita maboyfriend avo mari vahwina kubesibets uko Mwari vombotispoilawo nemaice cream. Tomhorowo dry mouth. Neaumana. Mukomborere mukomana muzukuru wangu thanks mombe nekuhwina kwakaita kubesibets nezuro. Murambe muchingomuvhurira madhozi iwayo muMwari mununuri. Rebo mashekei. Jehibamu, praise the Baba tinouya Lord. kwamuri tichitenda vabereki vamakatipa nemabasa ese avanoita kuti vakwanise kutirera tichikura kusvika tave mazera tiri ano baba. Komberera vabereki vanoshanda mumarestorendi baba. Komberera vabereki vanoshanda muzvipatara baba. Komberera vana vana matanyera Mwari. Komberera vana mahobho Mwari. Vasarare pabasa. Komberera genga remazheti baba. Vangatwa mafeya zheti pamasina acho. Neamana tichingoti sezvakanga zviripo pakutanga nazvino nakare kose nemisi isingaperi. Amen. Amen. Ii sekuru Shomole, kwakanaka here? Kunamata imimi chaiye. Eha, pana ndakanyanya nyanya sterek apa. Malaiters waiziya. It's a good thing though ka because Mwari vagara havatodi vagone ka. Vakatotaura kare mushoko ravo ka kuti vanoda vatadzi. Anyway, let's bounce babe. Ya, ndosaka ndatoti zvangu nditange ndanamata musati mati dha. Ndakanzwa kwangu muchitaura pabvumvo nezuro kuti makaipfuura, saka ndangoti rwendo rwenyu rwuropafadzwe maiziya. Ndosaka ndazongoti dha kahwambi maiziya. Ii haa saka vanhu vanochinja asikana. Sekuru Shomole kutonamata. Hamusi mamuka muri kuwrong side remubhedha here? Anyway, rega tiende zvedu isu. Mozotarisa mupoto umo mune chimunya chirimo. Moenda kuseri uko motarisa tsunga kuti yafunda here? Mokanga kangawo. Kukanga hakuzondirwisa here manje? Tisina mafuta kudai. Mvura inokanga muriwo sekuru Oshomole. Musazviitise imi. Baby, wanga uchiti today tiri kunodyira kupi lunch zvi? I was thinking ka kuti tiende paShangri-La restaurant ka baby. It's very recommended ka. I won 2.3 US dollars ka nezuro. Saka haa I think we can afford ka. Ko wanga wadii kuti tisiire sekuru Oshomboli kana ka 20 baby. Vongotengawo ka something mumba munomu. What do you think? Haiwawo, zviregei uko. Sekuru baba Oshomole vangu vachiti kune makuva akati wandei avari kunochera nhasi. Vanenge vaine mazigumari, you do something. It's his son after all, handei uko. Haa sister Mabrijo, safe here amakuita yamana? Inga tanamata tese wana pa bho bho, murudo murudo, jembe netsunga isina bvuteke here amana? Safe bho here? Eh, ndizvozvo. Sekuru is a man. He must make a plan. Kana manzwa nzara masikati don't worry yourself too much. Just find yourself something nice. Like mune mhandire dziya dzatakasiya last time. Munonyatsodzikanga kudai dzotsvukira handitya. Baby, let's roll. Kana takudarika pamashops unditengero kesi yemaminute maid pulp. Baby, it's just been days insandarino. Okay babe. So are you sure kuti sekuru Oshombole hatisi kuvasiira kana anything? Come on baby, let's go. Ah baby, unondiitira sha. Unondispoila, unonditengera zvese zvandinoda. Ndo rinonzi rudo kairoro. I told you kuti ndokuda wani baby. Ko kisi yangu akazoti chiiko? Ah baby, nekuti ukungoenda out kunondidyisa ka 2000 us wakutoda kisi. Ah iwe sha iwe. Asi ndo rudo rwacho here? Inga I told you wani kuti kisi ndichakupa. What's the rush? Asi unoda kundishandisa kani kuti ndikakupa kisi wobva wandidhamba because unenge waona zvaunenge uchida. No babe, come on. It's not even like that. I respect you and the fact yekuti hausati waready kundipa kiss. But ka, it's just that sometimes ka, I feel used. Like this other weekend, wakanditi uri busy hausi kukwanisa kundiona ka. Asi ndakatozokuona waisa mastatus uri out, wakaisa lipstick uchitorova hako shisha. But the following morning, wakazodzoka usina kana lipstick yachona. Yanga yaenda kopi nhai baby? Ndozvinonetsa kuti haunditruste inini. Imhosva here kuti ndokuda inini? Ndakakuudza wani kuti sisi vangu vairwara. Papupa tave paepuwe paprivate hospital pangu vakaadmit. Kana zvichinetsa ngatiramba neyedu. No, baby. It's not like that. Listen. I love you handiti ka. And I'm sorry nekukufungira ka. I won't do it again. Okay, to show you how much I love you ka. Rega ndikupe mari yese yandakahwina nezuro kubhesibhesi ka. That's 2.3 US dollars. Ndakukupa yese. Yii, shuwa here baby? Ende uri kuita mari. Ah, iwe, wait. Mira nditsvage pekupaka. Muwallet hamuna mari kaomo. Shit. Yii, baby. Tell me you are joking. I'm serious baby. Yakatoshama wallet iyi. Hamuna kana cent. And I'm sure kakuti pandapinda mumba menyu ka, wallet yanga ine mari. Paye pandatoti wadii kuti tisire sekuru oshomole something ka. Ndanga ndakatoisa ruoko muhomwe ka, yanga irimo. Iwe, why sekuru vati tikotamise uso hwedu tinamate time dzedzi? Kana makazeni edu vambotiwo panoita maboyfriend avo mari vahuna kubhesibhesi uko Mwari vombotispoilawo nemaice cream tomorowo dry mouth. Yii, nhai Mwari. Sekuru Oshomole, you killed me. Hello? Ehe, ndati ndikuda 45 marevive 1. Asi hamunzwe. Ehe, bring me 4 pockets dzemapotatoes. Machips tobikira kunoku. Yaa, chimoko changu chinokanga. Chii? Nyama yekuita sei kwachona psaka wembwa? Handinozvinzwa futi izvozvo. Akakudza ndotenga nyama pasi pemuti ndiani yeye? Wangu, ndakuda funguruwe kwamagumbo bucharuko. Ndakatomira kuti delivery isvike. Bye bye. Say my name, baby. Baby moro kani hensi hensi yeah. Nambokuona wakamira pachiteshi asi une stress nditarise usawandise kufesi kuzopfeka zvine mechi kasketi kako kakadobana nepesi.